Shabubuya anatenda kuti tapona. Haleluya. Anatenda kuti ndani kuonyesha wewe. Haleluya. Baba wedu wakanaka, baba wedu wapenyu. Sekuru wangu wakafa, mapfupa avo ariko varimo mguva. Haleluya. Mahomet akafa, mapfupa ake ariko. Baula akafa, ane guva ririko. Panapa tiri kutaura zvemurume akasiyana nevarume ava. Murume watiri kutaura anonzi Jesu. Akafa nobva amuka akakunda rufu. Iwe muguva make hamuna chinhu. Akakunda rufu, akakwira kudenga vose vachiona. Adya navo kwemazuva 40 achimwa navo. Haleluya. Akakwira kumusoro kudenga, akaenda kurudyi rwaBaba. Kwari murevereri wedu, murevereri wako iwe. Satani haana zvaanokuita, unomumiririra akasimba. Unomumiririra anodarika roya renyika, unomumiririra anodarika munhu. Haleluya. Aiwafana mhani iwe nokuti uri kumirirwa naMwari. Munhu anokuita zviko, kana hondo yenyika ingakuitei, nokuti anokumiririra mukuru, anokumiririra ndiMwari. Wanga uchitambudzika nokuti wanga usingaziva anokumiririra, asi nhasi waakuziva anokumiririra. Saka hauchazungunutswa, hauchamhanyiswa, hauchatinha. Waakuziva kuti uri waumambo, uri mwana waumambo. Haleluya. Vanamai, hamuchasvetutswa. Mwana musingazvizivi kuti muri vana veumambo. Mwana weumambo haasvetutswe, anozviziva paakatsika, anopaziva paakatsika. Vanababa, hazvizvowisa musoro parutivi. Tiri vana veumambo, tisu vadyi venhaka yacho. Asi kana mukapusa, unodyirwa nhaka yako nehurema. Nekuti vanozviziva kuti chatiri kuputisa hachisi chedu, ndecheuri, asi haazvizive. Haleluya. Saka kana asingazvizive, ngaadyirwe. Saka nhasi tiri kuklema nhaka yedu pano, tiri kuklema chedu, kuti kana chichinge chamatiri, Satani hachasvika nokuti anozviziva. Kana madzimoni anomuziva Jesu, anga achikunetsa nokuti wanga usati watora Jesu. Kana waJesu, madzimoni hachasvika. Akuziva kuti hapachasvika nokuti murevereri wake Jesu. Saka maita zvakanaka nokuti matora Jesu kuti ave murevereri wenyu paupenyu. Haleluya. Haleluya. Imbozvikorokotedzai nokuda kwaizvozvo chete. Hanzi nokuti vose vakamugamuchira, akazovapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Tanga takaberekwa nababa namai. Ndakaberekwa nababa vangu naamai vangu. Havana kana protection. Kana mhepo yauya imwe ndikuvadza, kana zvaiitika paupenyu hwangu, nyama dai vachina vasingadi zvaigoitika. Asi ini ndazoberekwa, nokuti chakaberekwa nenyama inyama, asi chakaberekwa nomweya. Saka kana munhu akasatendeuka, haagoni kuti aberekwe pamweya. Saka haagoni kurwirwa nomweya, anotambudzwa nemweya yechina. Mweya yechina haina chimwe chinoikunda kunze kwesimba romweya mutsvene. Saka pari kudikwa iwe kuti uberekwe nomweya, kuti kana waberekwa nomweya wamwana womweya,
wechengetedzwa nomweya, mweya wetsvina uchasvika ipapo. Nekuti chakubereka chikuru pane chiri kukurwisa. Haleluya. Haleluya. Vanofarira izvozvo, amen. Ameni. Chakaberekwa nomweya, mweya. Neni kana ndakaberekwa naMwari, ndiri mwana waMwari. Ngati Satani haana chaangakuita, nokuti pane murevereri wako. Murevereri wako ndiJesu, ndiye anokumiririra. Satani anonzi mupomeri. Makambozvinzwa? Ngokuti kana akufurira kutora mbudzi yemunhu kana kutuka munhu, anozomhanyapo akunokumhan'arira, ozomira mubhokisi munodiwa vanhu vatatu. Ari kuti ndakazviona zvichiitika, ari kukupomedzera kuti zvechokwadi akaba anenge ari pari Satani. Haleluya. Zvino kana iwe usina kuzviita, murevereri wako anenge ari pachiti aiwa akazotendeuka, Satani chonyadziswa. Kuroti akamboba nhasi atendeuka, anza hazvichaverengwa. Ende Mwari wedu vakanaka, vanoregerera, vobva vakanganwa, vanonzi vanokanganwira. Kuroti zvadzimwa, hapasina pazvakanyorwa, vasiyana nemunhu kana nemurume mumba, vanoti ndakakuregerera bati usafunga kuti ndakakanganwa. Aiwa, Mwari havasi munhu saiyeye. Mwari vanobva vozvidzima. Usatye kuti zvino yangu zvainenge hombe. Aiwa, Mwari vanobva vadzima kukanganwira. Haleluya. Kuti havachazvirangarira, hazvisisipo vatozvikanganwa. Chava kuziva kuti uri mwana wangu, ndakakubereka zvoga. Haleluya. Regai nditende vana baba, vana mai, vakomana, vasikana, mapinda mupfuserere. Kana nyangwe zvikanzi nhasi Mwari vakudana, iti ndidanei. Nekuti manga muri pabasa, zvechokwadi manga muri pabasa. Ndaitaura nemi rimwe zuva ndichiti kubata basa kwakanaka, asi haridi kubatirwa mumba. Ndaitaura nevamwe ndichiti Mwari vanonyora, vana Pauro vakanyorwa nzendo. Saka muchiti munovhura rwendo rwaPauro kuvaTesaranika, rwendo rwaPauro kuvaRoma, Pauro paEfeso. Handiti? Kwete Pauro pamba pake. Imi hamuna kutombopaverenga pamba pake, hamupazivi, mungatonyepa. Kana zvekunyepa zvauya, hapana zvepamba pake. Pauro akanyorwa nzendo. Pauro akanyorwa nzendo. Zvoreva kuti basa rinoverengwa nerinorekodwa, nekuti marekodzi ekudenga ari perfect. Kudenga kunoshanda nemarekodzi. Mumwe akazoti tatomboburitsa mweya yakaipa nezita redu ende tashamiswa. Mwari munotida Jesu akauya achimhanya, Jesu mweya tsvina yati kuzviisa here pasi pedu. But chinokosha kunyorwa. Kuroti marekodzi anokosha kudenga. Saka kuvavarira kunyoresa zita, kuvavarira kunyoresa zvawaita kunokosha muimba yaMwari. Saka kudenga nhasi kwanga kuri busy kuchinyora zvamanga muchiita. Ndakufarira hii. Nekuti kana wanga usina kumbonyorwa pesa apa, panowanyorwa. Indazvifarira izvozvo. Nekuti mune basa rinooneka riri kutotaurwa nezvaro madekwane ano. Anzi munda waMwari, vanhu vachiita mufananidzo, zvikanzi aiwa mbeu ndiro shoko rangu iri, mbeu ndivo vanhu ava.
munda uyu ndiyo kereke iyi kuti munda waMwari wamashanda nhasi rekodhi yasvika kudenga. Kwaniro yakati achiita mamwe mabasa ake akanaka akangozoti achinamata hake mwe musari achinamata akanzwa Kornelio oti mambo zvanzi minamato yako nezvipo zvako kuti zvanga zvichinyorwa kudenga, basa rekudenga ndere kunyora. Usaite chitsotsi. Shumba yangu shumba kudenga kunonyora zvekuhanda mukona kudonga uko kunonyora manje mazvinzona saka inhange mutange kunyoresa sezvaita vana vaMwari pano nhasi. Ndati Paulo akanyorwa nzendo, hapana basa rinonyorwa paWhitecliff hazvinyorwe pa22 paya, hapana chonyorwapo paya pa22 maira 22 maira kunyepa, hapana chinonyorwa. Chinonyorwa ndechepamabvuku. Ndiri kuti kunyangwe Jesu pavakabata basa vakatombobata kumba kwavo, asi zvekumba zvina kudii kunyorwa. Mukavereka zvakanaka munonzwa mai vacho vachiti muteererei mwana uyu, waini yapera paya, muteererei muite zvese zvaanenge adi akuudzai, kureva kuti mukavereka zvakanaka panobva pati ndo munana waJesu wekutanga. Asi panoratidza kuti akauinjiniya akafasiliteta munana iwoyo munhu anga achiuziva vanova ndivo mai vake, kuroti kumba kune zvaanga achidi achiita zvikurukuru, but amai hazvina kumbonyorwa. Hazvina kunyorwa zvekumba zvaitovako, nokuti amai vakafasiliteta munana wekuti waini yange yapera irepo, vachiratidza kuti vane ruzivo nemunhu wavaiti muteererei. Kuroti kwakaitwa basa gurukui asi harina kunyorwa. Zvino rekumbari kumba kwakuda kubviwa, kumba kwakuda kubudwa, hazvinyorwe mfundisi. Ndine urombo kumba kwakanaka, ende minana inoitwa vanhu vanopona vachiuya murare hope muchigogodzerwa muchidhiskebwa maneta kuya kune kucheka masoro, hazvinyorwe. Zvino kana zvaJesu zvisina kunyorwa, pana pati kunyasopanana umbowo kuti kumba kune zvakadi zvakaitika. Tiri kupanana umbowo kuti kumba kune zvakadi zvaJesu, asi hazvina kudii kozvamu. Saka varume kuda imba, kuda mumba iwe, enda nevhangeri. Iwe unoda kumbovereka pakati enda, zvo zvauri mumba ndokuenda, waenda ini vanonyatsonzi enda go. Nechinguromba rati andisi ndakaona mamwe eshona ari pano vati buda kure. Munhu kana achinzi buda kuda kuti anga ari mumba, zvino zvamurimo mumba hapana zvifamba mumba, hamuna chunhu. Vari kuti budai, budai nevhangeri. Haleluya. Vamwe vanenge vangochiita zvakanaka. Ndikukutendai kuti mabuda kana nhasi chandiri kufara manje ndechekuti kana tanzwisisa nhau yekubuda kuti yakanyorwa kudenga, kana bhuku dzokudenga dzakuverengwa, mumwe nemumwe nemabasa ake aakabata akaita, bhuku yokudenga ine chekuita nezvemarekodzi ako. Ndafara kuti nhasi iwe wakanyorwa, pachanowanikwa pakanyorwa. Hatiti waimba mumvuserere, chakaipa ndechekuita dare mumvuserere. Vamwe vari bhizi kuimba, mumwe ari bhizi kutaura nyaya, mumwe ari bhizi kuitsemura nhau yakaitika ikoko. Kuti nanjiti ndinokuona ndakatadza kuzokuona paya paya takadzoka towandirwa bhishopu vakataurisa. Taitaurisa kuti mumbomira makuwa, mungobva ipapo muchimhanya kumba.
kuti kereke ine vanhu vanyoresa mazita avo kudenga nhasi. Muimba ambenga achiimba aitiye rimwe rakanyorwa robva razodzimwa zvinhu zvikashaya communication. Izvozvi kune vamwe vamuri kutoti kuvakazodii vakangoyeduka haana umbuti chechi yaipi makangoshaya communication naye. Kungoshaya communication nobva zvadi nobva makangozosvika umotodzima haasi yakamboti idzimai. Kana kuti pane mumwe ari muchechi akati madii kuchidzima hapana mangoona mega kuti zvaangoti zii. Pane mumwe akatoti angoti zii amuna kuzotiwo zvatatiwo zii kwai mangozotemberana ngatichekei. Kuti communication inodiwa pabasa ratatanga rinofanira kuramba richipfuurira mberi. Ndakachida kutoverenga vhesi pano asi nekuda kwenguva ndamudzwa pachitaurwa zvenguva regai ndigumire pano. Mwoyo wangu unotenda vanhu vauya kubasa raMwari, mwoyo wangu unofara. Pane mumwe murume anoimbira Mwari zvandinofarira haaimbe. Pane munhu akareba kudarika vese anoita seakakwira pachituro. Kana asingazvizive mubatsirei. Uya uku Abioti, are you around? Aripo. Uya kuno. Kutaura mfana iwe kuti uno hauzivi nyika. Uchi ndakareba kuvadarika. Ndinofarira mudikani. Kuimba kunoita murume uyu achitsigira vanenge vachiimba. Munhu wese akaita saizvozvo. Munhu wese akaita saizvozvo. Munoti vana Asafi akazonyorwa nevana vake vakanzi vaimbi, ikaitwa imba yokutungamirira vaimbi. Pese paitsanangurwa nezvevaimbi mubhaibheri kana mubhuku ramapisarema kana kunana makoroniki pakanga pachitaurwa nezvenhau yaAsafi. Asafi hatinombomunzwa neimwe nhau. Ine ndakanyanya kumunzwa nhau yakakurumbira, nhau yakafarirwa nedenga, yanga iri nhau yekuimba. Zvino kana kuprofita kuchinetsa kana kutungamirira kuchinetsa nekuti kune mabasa anoteera nezvinoteera nena kokuimba kwokunetsa zvikanyadi. Indona kuti kuimba kwakachipa ipo. Handina kuti vamba because iwe haungakwanisi kutanga wega kutaura kudedzera pakazara kudai icho chipa hauna kutanga voice rako kuti vakazara kudai ugotanga iwe ndoziva kuti icho chipa hauna asi chokutsigira sezvinoita murume. Pandakasvika madeko ndakati ndiandikondikurira anokwira chituro murume wakareba. Saka hakuna pandinenge ndakatarisa, ndinenge ndakatarisa murume ndazopasisa ndigere apo kuti munhu wese ngaaite semurume. Haamboziva kuti wavambarweyo anoerekana auya pauri ipapo anoda kumira nemuvanhu. Zvino unenge uri kumamweni iko kana magneti iri panapa inobata dziri pedyo ikoko unodzokera wakadaro. Ava varume ava muitire Mwari. Ndabva kuti asi zviri kuita ndezvevarefu chete. Tikatarisawo varefu vacho ndachiona vamwe vachidaukira. Ndinokutenda muitire zvakanaka. Haleluya. Ndafara neMondora Apostles. Ndechida kuti vaimbi musanyanye kuenda kure kure. Haleluya. Ndafara neboka rezvapupu Jerusalem. Muimbire Mwari rai. Mwari wakuitire zvakanaka. Ndafara nchiona vaimbi veGlenora. Tine vaimbi vedu. Kwemisei musingavafariri.
Munoyafarira here? Kukana vasunga vakasumudza ari kuuya hatinyasokunzwi zvakanaka. Munenge munongomuna muripo. Haleluya. Vanoda kutinhira. Hatina kuti imwe nguva vakazoti vaimba. Mwari vanofarira kuimbirwa. Nemarecords emaimbirwo mamwe akamboitwa pane imwe nzvimbo. Hanzi inobva nzvimbo yandengende. Vakambozvinzwa? Kuti vakaimba varume, vakaimba vanaamai, vakanzwa kwazvo kuti aiwaka Mwari wedu medza anofanira kuimbirwa. Ndinofanira kumuimbira kusvika pandinonzwa kuti ndaperera. Mwari vakati aiwa ndagamuchira. Mwari pavakadaira vari kudenga hati nzvimbo yakandengende. Namuna matambudziko zvikazunzwa zvaive muupenyu hwavanhu. Mwechina ikatiza kana kuonekwa kana muswe. Vakasara vana vaMwari vane rugare, vakasara vana vaMwari vane mufaro, vakasara vana vaMwari vakazara nerunyararo. Haleluya. Nepano kana taimbira Mwari, nhamo dzinofa ingonzwa wega kuti ndakafara baba vasiya vachiuya kuzonamatirwa. Kupona kunobva pakutenda kwako. Pane imwe nguva yekuti hapachadikwi kurizina. Chitomboita zvauri kunzwa, dhiraivhwa, inzwa kudhiraivhwa. Uite